nayo zvauchazvikwadza. Kuti mumba mukupisa una feni wobvisa hembe dzese unauye wamusoro. Chi? Ndokupfa. Bvisa kana zvanetsa Bvisa. Kana zvinetsa bvisa. Zvakagara kupisa. Ndamashingirira. Usazviradzise baba. Inhumbu kana kuti kutongopisa wako. Kukupiswa. So ukabvisa cheda sei apa tofanira ku zvakaoma. You will make another plan. Which plan? You wamboda kurukwa iyo? Ndori kuchipisa kudai here. Panda pinda servo. Panda obvisa servo kuchapa kutonesa. Tanga ngobvisa mberi kana ichibva. Kana ichibva chikoibvisa zvakanaka. Kurwadza. Careful. Kurwadza. Stay. I'll see you in winter. Okay, I'm sorry wako mvura nitoni. Because zvafudzira. Tezi. Inogeza musoro mvura. Manje kutsiye dzenyu ndo kuchaenda mvura yacho. Right, kukatora tawa nyoroisa musoro. Chitora. Okay. Kupisa ndouye. Ndisina wig chaiko ndokuti watoti kuzangu kupisa. Dai watotora chigero wasonikera usuda. Hatukutsva. Unofa mess. It's not too much. No. Tunapinda wapi? Tunapinda wapi kwenye hicho Kim, my darling. Kimberly. I thought it's love, but not kurengwa. Imana chakushatsa takaenda kumuchato zvakanaka Muchato ndakachena zvamwe. yandiwana. Ewo it's not Kim. Kim out kuguzama to look at beautiful. And you and she understands for the sake of you and your baby. You not trust the different like so. Dumbura chorambo bvisike ria. Boss kana mnaka atobvisa hembe dzese. Rora pa floor. Iyandipila kwere. Rora pa floor. After pa floor ovabvisa futi newiga zvinhu zvakatooma nhumbu yakushungurudza mai mwana. Ndenzopata. Bvisa hembe dzese wanaona hapo. Naona mai. Ya zvakaoma. Nalafa. Wafa kupi. I think I'm so no famous because It's fine. Kuwa kuda dunu, sadunu nekoko. it is. Kalo kupepe hakuna niji. Zanda kusika mashina mtuata nyoro opukuta mso. Okay. Vra hapo iko to. It Vra. Oh, nana ngati sina chef. Kazi wangu atukwe shani. Sabo. Everything is okay. It's okay. I'm not cool then. Chino. Bye bye. Bye.
okukwanisa wata